Kukavadatya kuri yambutsa Hoyo Chidima wins Miss Universe Nigeria. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pamwe pacho unenge uchiti wawina ka maSouth African vakanga vatopenga vakati mwana hatisi kumuda munomu akaita mapepa ari fraudulent, so anofanira kuenda kwenyika yake Nigeria. Welcomed her with open arms vakati uya ukompite muMiss Universe. Aiwa, zvinoratidza kuti musikana ane talent abva angosvikopa prize ndobva atoitiwa Miss Universe. The event was elegant, zvese zvakafamba zvakanaka. Now maSouth African ari kuti she won because she grew up in South Africa, ane vibe rekuSouth Africa, anga akapfeka chero wigi nehembe dzedu dzakadesignwa kuSouth Africa. So because of that, she is South African and we rally behind her. Kuti wagona, you represented South Africa well by taking that Miss Universe. You deserved it. So pamwe unotoshaya kuti vanenge vachimboti madouble standards acho akawanda. Panotamba vana mutawarira, vana Beast vanenge vachinzi yes vari kurepresenta South African team, asi kana posvika vana Chidima kunogona kungonzi aiwa. Anyway, makorokoto kuna Chidima for being Miss Universe. Hazvina basa kuti uri kupi guys, as long as your talent wakaifumbata muruoko, no one can take it away from you.